Panguva ino zvabuda pachena kuti CAB3 ikangova successful chete, nyika yese yeZimbabwe yava vulnerable because vanenge vanyatsokupa the rights kune zvigananda kuti vaite whatsoever they want nenyika yeZimbabwe. Vangada kuextenda their terms kana kuda kuchinja anything. Panguva ino zvinatsobuda pachena kuti the CAB3 kungova successful kwayo zvatodhakwa. Zadapena masvikana achitako pana majarajaros pamusana with these amendments. Don't subscribe or like on the bell icon. I'm Nhayi, hear me, compatriots. If we allow these criminals to get away with CAB3, nothing will ever stop them from extending the second term with the 20 more years further. This thing must be stopped, whether criminals like it or not. The only option they have is to subject it to a referendum. Ndoma developments ari kuda panguva ino atiri kuona majarages ari kuti panguva ino ndo patitori time yekutovhoisa up, patitori time yekutomirira kodzero dzinoda kuti kana CAB3 kangova successful, zvigananda zvinenge zvatova nekodzero yekuita whatever they want, pasina kana munhu anokwanisa kuvhoisa against what they will be implementing or proposing. Ndoma developments ari kuda panguva ino ari kuonekwa kunzi this CAB3 panguva ino yasiya nyika yese yeZimbabwe yakabata remuromo isina kana remuromo remukanwa. Kunyatsoonekwa kunzi zviri kurongewa nezvigananda panguva ino ari kuronga zvikuru, and we are sure kuti isusu we do not know their plans, but we are very sure kuti this bill ikangova successful vanenge vanyatsokupera madoors for whatsoever they want. Unyatsoona kuti even my elections hatisina direct participation, the military haisina power, ukatazama kwa veterans vanenge vava dismantled again, everything vanenge zvamumaoko avo. Pine comment section metu dzafungira iri motodi pamusoro pechirwa ichi. Musaona subscribe or like achita on the bell icon.